Ifarire baba namai moyo vanga vachititungamirira zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Tigofarira zvakare baba namai manhivi vatitungamirira kuintercession pamwe chete nezviziviso. Tingobatanidza zvemaoko tivatende muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda Mwari zvakanyanya with this opportunity that we have again to come in his presence, whether zvakanaka kana hazvina, but takwanisa kuva pamberi pavo tiwane patinogara pasi zvishoma Mwari vachitibatsira muzita raJesu. Haleluya. Tingobatanidza maoko titende maleaders ose nehama dzose dzanga dzichiri kutsanya nhasi tapedza muzita raJesu. Haleluya. I was reading and sharing namai mufundisi nenyaya fasting patanga tichitsvaga hembe muwardrobe, and we realized kuti pamwe pacho tinogona kuremerwa nekutsanya uchifunga kuti I won't look nice, I won't dress nicely, but pamwe pacho when we serve the Lord, it's not about us, it's about him. Amen and amen. It's not about us, it's about him. Ma looks edu akatinakira, but ane seasons. There's a season to look good. There's a season not to look good. There's also a season to sacrifice and say, I'm doing it for the Lord. If it doesn't bring any pain to us, it may not profit us in any way. It's not everything that is good, that we love to do, that we should do. Certain things we do them when we don't like them, but we do them because it is right. Amen and amen. Zvakafanana negiving. You don't give because you have. You give because you sacrifice. Anyone who has given you anything, it's not that they have excess. They have given it because either the Lord has spoken to them or they are doing it because it is the right thing. Amen and amen. So when we give our love and our sacrifice unto the Lord, it's not like we want, but sometimes it's the right thing. Church, services. It's not every day that you come to service and you feel excited. It's not every meeting that you come to and you feel good. Some are sacrifices that I'm doing it because I ought to do it for the name of the Lord. It's not because you can do it. I can tell you several times, I've set times of prayer and I don't feel like praying. From this time to this time, I want to pray. But you don't feel like praying. But if you start with 2-3 words, you see that the Holy Spirit will start to give you the utterance and you pray. Apazi pese pono seta alarm woti ndichanamata na 2. Wobva wamuka na 2 o'clock uchitofila the vibe yekunamata. Pamwe pacho you stretch, you struggle. Uchimbonzwa hope, wombomwa mvura, wombogeza kumeso, pamwe pacho wombofamba, then you pray. Same applies never kuenda kuchikoro. Those that are writing matric and those that are studying. You don't feel like studying, but sometimes if you wait to have the feeling of studying, you may never study. You need to force it and just study. When it's time to read, you just read. Zvavane kubasa kwatinoenda nekuda kwokuti tine ma contract. Vazhinji venyu you can agree with me. Umwe musi unomuka usingadi. Unotomuka usingadi. Ugoenda ku office usingadi. But unoenda because unofanira kudi kuenda. Anditi Mwari verugare vachititira zvakanaka. Regai acknowledge the presence of the leaders, my board members, ose kubva kuna baba namai Masuka, baba namai Muti, baba namai Manivi, baba namai Moyo, baba namai Mlambo, baba namai Nyamunga, my head of departments, my cell leaders, my youth leaders, and my departmental sub leaders, vakafana nema cell secretaries, nema departmental secretaries, nema offices ese anowanikwa. Mwari ngavakubatsirei vakupe nyasha dzegore vagoropafadza mhuri yenyu nekuropafadza imi pamunenge muchibata basa ravo muzita raJesu. Hallelujah. We want to try and introduce another concept as a church. Yekuti pamwe pacho we have visitors that are saying, I don't hear Shona.
but mobva mati ngapagare munhu padhuze naye aite interpreter pamwe pacho obva ashaya anomuinterpretera. Sorry, I will slow a bit. My throat is dry and the lips are dry, but very soon they'll come through. Saka tikutsvaga munhu ari eloquent kana vanhu vanofunga kuti I am eloquent in interpreting. It won't be smooth, it won't be nice in the first 2-3 Sundays because I'm not also used to it. Maybe the interpreter will be also trying to get used to me, how I preach and how I put my hyphen, speed yangu and everything. But tinere hama dzakadaro dziri kuti inini I am very eloquent in interpretation. Handisuda kuti utange nhasi usarowe yako nehana tokupa time yekugadzirira. Mumwe munhu amba atofunga kuti matondidzipa pauro nhasi. You are not starting today. Do we have someone who says I'm eloquent, I can try? There's one behind me. Who else? I need to. Tawana Destiny, she wants to try. Who else? Rumbi, 2. Okay, thank you. But where are the boys? Wakomana vangu, where are you? Okay, so Rumbi and Destiny, we will see during the week. Tomboita tumariesa opchan. Tona uti maruno tishita papi. Like the church I'm saying, be patient with us. It may not be as smooth as we want from day one. But chino chese pane pachino tangira, uye chino chese pane pachino so flower. And even mukatarisa with the leaders that we have, including me, it was not easy to stand in front of people. Even koyanga iripo, but pekutanga pacho. I remember when I became a pastor first time, it was hard. I needed that young lady to encourage me, and I would ask every day, Jaita ere? Jabuda ere? You say, aiwa pakati hazvina kubuda. Paya mazoskrima, mukatanga muchiskrima, pamama pedza izwira rashoshoma. Try kuita bichana Mike yanga ichikubatsira idama musingavhurise mukano. Une uchibatsirwa bichana uchibatsirwa kusvika wasvika paunodi paunosvika. Saka pavari kuuya ndiri kukumbira church to be patient. Ndiri kukumbira church tisati kuti hazvisizvo. Ngatitorei time to learn. We all learn. Amen and amen. You can see kuti we all learn and tine kwatakatangira uye tine kwatiri kudini kwatiri kuenda. Just like driving. I remember when I started driving, it was very difficult. Ndaiti ndikatumwa muJoburg, ndainetseka nekurara. Tumwa muJoburg muCBD, enda pakati ubva unodai, ufunge parking, ufunge kuwanda kwemota. Pamwe taimbomirira kuti pikawa ipere patakauya muSouth Africa. Waimirira kuti pikawa ipere, usanyanya kukremba gumbo pa-clash. Those are some of the things that happens when you are learning. Anditika, kune madriver ese munobvumirana neni pawakatanga kudriver pane mazuva dzimwe road dzawaiavoida kuti ujairire. Saka patiri kutanga every new thing, it also gives us an opportunity to learn. Mwari vachitibatsira mukana wekudzidza. Amen and amen. Nechikonzero chekuti tanga takatsanya kwenguva yakareba. The next 2 Mondays hakuna fasting. Tichambowana 14 days dzekudya across all departments. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Chimbozviombereraiwo maoko muzita raJesu. Hallelujah. Mwari vachitibatsira. Hallelujah. Saka Mwari ngavatibatsire zvitiitire zvakanaka. Ungotogore rino Mwari wekudenga ndibatsirei. Let 2025 be better than 2024. And the rest of the years that I have lived. Why? Because we have faith. We are never looking for less from our Father. We are always looking for more. There's no day that we wake up looking for less. We are always looking for more from our Father. Muzita raJesu. Hallelujah. Tiverengerwe theme scripture yedu yegore rino kusanganisira James chapter number 2 verse 26. Over maverenga na Matthew 21:22 na Matthew 17:20. Ziverenge idzose. Tichaverenga. Akavapindura achiti, nokuda kwokuti muna kutenda kudoko,
Ndinokuudza chokwadi kuti dai maive nekutenda kudiki hako semhodzi yemustard, maigona kuti kugomo iri ibva apa uende uko zvichiitika. Hapana chamunozokundikana kuita. So Jesus said to them, because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. And whatever things you ask in prayer, believing, you will receive. Kana muchitenda muchigamuchira zvose kana muchitenda muchagamuchira zvose zvamunokumbira mukunyengetera. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also. Sezvo muviri usina mweya wakafa, saizvozvo kutenda kusina mabasa kwakafa. Mwari vakuropafadzei nekuverenga ivhangeri muzita raJesu. Amen. I just want to go back again to the main word or main text that we call faith. Kutenda. Time to time, Mwari vachitaura nevanhu, vane sign yavaipa vanhu kana vakuvayambutsa kana kuvararamisa. Mwari vachishanda nemunhu pavakasika munhu, vakaisa areas avanofokasa navo kuti Mwari vabatsire munhu. Faith, we may not need it when everything is good. It is a weapon to address our issues. Faith is a weapon to address our issues. Faith is something that we need to use to address our issues. And Mwari paari kutisiya ari kuti have faith like a seed like a mustard seed, that you may be able to get everything that you ask from me. The only thing that he needs to know on you is faith. Umwe akatishumira midnight prayers akati, faith is the currency that you access with godly things. Faith is the currency that you access with godly things. Ukaenda muna shopkeeper or anyone selling, chaanova excited nacho kuona vakabata mari. Why? Zvinhu zviri mushop akazvitenga nemari uye ari kuzvitengesa nemari. Zvakafanana naJesu pavari kuuya pamunhu yavakafira pamuchinjikwa kutenda. Saka kana vakuuya pamunhu kuti vashande naye vanofana kuona paine kutenda, nekuti yavakatoendera pamuchinjikwa kutenda kuti kana ndafa pamuchinjikwa inini ndakusiya vanhu vanotenda mandiri. Saka kana Jesu vaakudzoka panyika, kana Jesu vaakuitira munhu zvakanaka, vanoda kuona kutenda. Ukaverenga kuna Hebrews chapter 11 verse 6 inobva yati hazvigoni kufadza Mwari kana pasina kutenda, kureva kuti Jesu anofadzwa neyaakafira pamuchinjikwa. Jesus is excited of what he died on the cross, and that is for people to believe in the Lord. So when he finds faith, it's very easy to connect with the Lord. Ndopa unozoona kuti ukadzokera kubhuku ya Exodus chapter number 24, unoona kuti Jesu vaakuda kusumari, vaakuda kusunungura the Egyptians, the Israelites from the Egyptians. Anotva auya na Moses oti zorai ropa pamagoni enyu, kuti kana mutumwa akuuya kuzouraya mafirstborn haazi kuzouraya pakazorwa ropa. Kureva kuti there was a sign that an angel wanted to spare the Israelites. Nesuwo pageneration yatiri kurarama, kuti tirarame mairi tidarike zvinoremera generation inoi, tinofana kunge tiine kutenda, which is our conduct point naMwari. Zvoreva kuti whatever you ask in need from the Lord, for him to be happy,
you need to find the confidence without doubt in your heart. But my Father provides this. He can do it. Yes, he can do it. When you go asking from the Lord with the confidence that the Lord shall give me, and he will surely give you. Why? Anenge atofara mwari aona kutenda. If you read the scriptures, each and every scripture that you read, and you want to see when God was doing things, he was doing things to those that had trusted him. Unoona kuti pane vakomana vakanovhura roof pamusoro vaine chirema chavo vakachidropa chakaporesa munhu ndechekuti there was a seed of faith. Kureva kuti in whatever we are doing, we must have seed of faith to say God can do it. Pandatanga ndati kutenda kana kuti faith is an answer to our problems. Vese vakaenda kuna Jesu, vamwe vaiva mapofu, vamwe vairwara, vamwe vaiva zvirema. They went to him in times of need, and the faith became the solution. Wainzwa Jesu akuti kutenda kwako kwakuporesa. Kureva kuti there is a shop full of everything we want, but how do we access what we want from the throne? It is through faith. We have to have the confidence that we can be helped. Ndopa unozonzwa tikadzokera kubhuku ya Luke, Jesu achibva kugomo abva kunosanga afasta 40 days and 40 nights achidzika mugomo, anoenda pachechi obva akumbira bhuku yaIsaiah oti mweya washe wakandizodza kuti ndigoporesa, ndigorangarira varombo, ndigoporesa, ndigosvinudza mapofu. Kureva kuti Jesu paari kuuya ari kuti I am a storehouse, I have the answers, but the currents to have the answer, it's faith. So faith is an asset in us that we can use to trade our afflictions, our pain, our misfortunes through Jesus Christ. Ndine kuremara kwandinako, ndoda kuti kuende, ndinoenda kuna Jesu, ndonone kutenda, ndosiya kuremara kuri mandiri kuna Jesu, ini ndoporeswa, but my access point is faith. I need to have faith. We sometimes get excited by great pastors, by great men of God, by great witch doctors, by great sorcerers. But remember, what works according to the word of God is the condition of your heart. Do you accept that he died on the cross? Do you accept that he can heal you? Do you accept that he can take you out of poverty? Do you accept that he can correct your marriage? Do you accept that he can forgive your sins? Do you accept that he can purify you? Do you accept that he can change your condition? Your heart must accept that he can do it for me. I was saying to the youth, you don't know your tomorrow. You don't know who is going to marry you. You don't know how many years are you going to stay on earth. You don't even know how tomorrow looks like. We need to have faith to face tomorrow. We need to have courage to face tomorrow. We need to sit and believe that God is adding years to me until I'm 80. It has to be with you in confidence kuti Mwari vanondipa makore. Otherwise, apana patine assurance kuti mabasa atinawo tinawo mangwana, kuti mhuri yatinayo tinayo mangwana, kuti upenyu watinawo tinomuka tiri vapenyu mangwana. We need the substance of faith as little as a mustard seed that we can see tomorrow. And kanatane kutenda, that's what makes God happy. What is it that makes God happy? Is faith in him, trust in him, basing our life in Christ.
And in times of tribulation, when human capacity cannot carry us, neither our understanding can comprehend our situation, when we are in a place where desperation has already taken over us, we don't know what tomorrow is like, we need to steer our faith to be steered and say, I can face tomorrow, I can do it. Paul knows what I can do all things through Christ who gives me strength. Ari kuti ndiri ndega handigoni, but kana Jesu vave pantiri, I can do it. So faith is very critical. Chakanyanya kukosha hasi mabasa ekutenda, but chakanyanya kukosha kutenda. Ikoko kutenda ndo kunobereka mabasa. Once you have faith that it can be done, that prompts action. Kana wane kutenda kuti zvinoitika, izvozvo ndo zvinokutuma kuti ukwanise kuita chimwe chinhu. Amen and amen. So ndikunodzokera nipandiro unozonzwa ukaverenga kuna John chapter number 14 verse 18 to 17. Inoti whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything in my name, I will do it. If you love me, keep my commandments. The Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit, once we improve the love of the Lord in us and raise our faith, it is very easy to trade our afflictions, our challenges, our limitations, and whatever we are going through. So we need to be able to raise our faith. And raising our faith is when we trust completely kuti akafa akamuka uye zviri kutinetsa zvinogadzirika. Saying kuti kutenda is the condition of your heart. Even in the real life that we live, penyu watinorarama day to day, unoona kuti if you say to yourself, ndoda kuenda kuWestgate netsoka, you can walk there. But ukasazvipa determination in you kuti ndogona kuenda, unoneta uri munzira. Chinotanga pamunhu kutenda kuti this can be doable, I can do it. Na Jesu Kristu, chinorwadza kutenda nechekuti Jesu vacho havaiti. Iwewe ndiwe unotenda, ndiwe unoita futi. Amen and amen. Unotonzwa pane pamwe panozonzi naJesu kuchirema, simuka ufambe. Havana uchibata. Chepa beautiful gate, ukaverenga shoko raMwari Peter akachibata ruoko rwerudyi neruoko rwerudyi, akamusimudza, akamusiya. But pamwe pacho Jesu, unoona kuti kutenda kwakaoma. Unoona kuti Naamani anaenda kuna Elisha. Obva hanzi Naamani aiva mukuru wehondo yevaSiria. Vakubva vatapa maIsraelites pamazuva ehumambo hwaElisha. Pavakatapa, one of the maids akanoita musikana wemumba maNaamani akanga ari muJew. Naamani kwakuita maperembudzi akawanda maari, kusvika vanomurapa vatadza kumurapa. Kamusikana aka kabva kaenda kakati, mambo, kugara henyu nemaperembudzi, but kwamakanditapa uku mukanditora kune murume anonzi Elisha akakunamatirai munopora. Naamani kwakutenda kumusikana uyu, kwakuenda kumba kwaElisha, nekuti akanga vakatapa vaIsraeri, Elisha aisavafarira. Paakabuda Naamani akasvika achifunga kuti semukuru wehondo, a commander of armies, uyu murume anonzi Elisha achabuda obva amusaluta omuporesa. But Elisha ari kungoti endai kurwizi munogeza, akavhara door. He did not open his door, he did not see his face. Akangomuti endai kurwizi munogeza. Mambo oita confidence dzekubva kwamabva muchitenda kuti Mwari anondiporesa. Mazosvika panoporeswa pacho mobva maramba izwi rekupora. Tine hama dzakadaro wakatenda muna Jesu
kuchechi unouya, but kana wakuzoudzwa instruction, you want it to come in your own way. Ndopari kuzonzi Elisha Naaman akabva ati ndine marwizi akawanda andingadai ndageza kana andakageza kwedu asi ndauya kuno kuzorapwa. Ndopaakazoadvaiswa naGehazi zvikanzi zvaanenge ataura ndo zvinoitwa, endai munogeza kurwizi. Naamani kwakunogeza kurwizi, maperembudzi kwakupera. Patiri kuuya pamberi paMwari, ngatiuyei takagadzirira kuzogamuchira tisingadhauti. Let's not have faith iri half yekuti you walk to a certain stage you believe, then you get to another stage you start to doubt. Kana tatanga kutenda, rwendo rwekutenda ngatirambe takarubata, titende kuti Mwari akambondibidza bhodha akandivinza muSouth Africa, haasati apedza neni. Kana akandiyambutsa apa anondiyambutsa futi apa, kana akamboita nezuro anoita futi nhasi. Mwari akambokutendera kurarama paCovid, akakuraramisa pagwirikwiti, akakuraramisa pairoiwa vamwe, akakuraramisa pavaidya chikafu chamharwa nenhunzi. Ndivozve Mwari vatiri kuda kumbotenda masikati ano kuti urombo hwako hunobatsirika, chirwere chako chinobatsirika, vana vako vanobatsirika. Simudza kutenda kuti Mwari akambozviita nezuro, nanhasi futi anozviita. Tisingadhaute kana kunyunyuta, titi Mwari makambotiyambutsa. Kune vanhu vari kuremerwa nemamereji, rega ndikubatsire, handei kuna akatipa murume kuti Mwari makamboita miracle number 1, chibvai mapedzisa zvakare imi Mwari muite miracle number 2 yekuti imi Mwari ndimi makamboti zorai magonhi enyu ropa, kana ndouraya matangwe ndisakuurayai. Tazosangana neRed Sea iri kushinyira, taakuda kupinda muKenani. Mwari vhurai zvenzira pagungwa iri ndiyambuke nepakaoma ndiende kumberi. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi, vakomana nevasikana vari kuti 2025 I will raise my faith and my faith will please the Lord. When the Lord is pleased, my problem will be surely saved. Why? I have trusted in you, I have given my all, and you are happy because I am not doubting, and it shall be done. Kungoti gore rino Mwari chekukupai handina, asi ndinotenda kuti imi Mwari makanditendera kupinda muna 2025 muchiziva henyu saMwari. Ndauya nemoyo wangu, I want to have faith, I want to trust in you. Mukurarama kwedu we shall fail. Mukurarama kwedu we shall fail. Kune prophecy inogona kuuya chikudza kuti uri munhu mukuru, but wozoona kuti the next step hausi munhu mukuru, you are under. Remember, our faith is tried at the level of our faith. Augoni vana Daniel, Meshach na Abednego vaisagona kuedzwa nechikafu, they were over it. Vakatombopiwa maonyeni nezvinonhuhwira vakaramba. Vaifana kunoedzwa mugomba remoto. If you pass one test, you go to the other. When you go to the other, inobva yadzoka manje pandaverengesa kuna John, yobva yati, whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. Kune mimwe miedzo yamuchadarika, kwete kuti nekuti munofana kuidarika, but kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Pavakapinda mugomba remoto vakaonekwa vasina kutsva, Bhaibheri rinoti pavakauya kunodongorera vakati mukati umu mune mumwe munhu akafanana nemwanakomana waMwari. Hatina kukanda vakomana vatatu here, tiri kuona wechi4 anenge mwanakomana waMwari. Ipapo ndopaunonzwa shoko raMwari richiti mambo akabva ati Mwari waMeshach, Daniel naAbednego ndiye akunamatwa guta rese, kureva kuti kune dzimwe hondo dzatichakunda nekutenda kuti zita remwanakomana akaroverwa padanda rigosimudzira rababa vakamutuma, kureva kuti iwewe uchaita mudziyo wakumbira kuna Jesu kuti akatuma Jesu muridzi webasa akuzwe. Wandinzwisisa mangwanani ano, kune hondo dzauri kutokunda panga pasina need yekuvakanda mumoto, but Mwari vaida kuratidza mambo
kuti ndinogona kunamatwa nenyika yako, saka ndaakukanda vakatenda kwandiri mumoto kuti zita raJehovha rigokudzwa. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi vari kuti 2025, I'm not doubting the Lord, I'm not questioning the Lord, I am trusting in the Lord kuti zvinoita uye zvinoita. Bible rati faith is a substance of things hoped for without physical evidence. Honde yatinogona kuita semakristu kutya makomba, tikanganwa kuti tikakandwa mukomba hatikandwi tiri tega. Honde yatinogona kuita semakristu kutenda zvimwe toramba zvimwe, saNaamani wokuti wambotenda kuti kuna Elisha, wozoti wasvika pamba paElisha woramba kuteerera zvinotaurwa naElisha. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi vari kuti nyaya dzangu ndodzigadzirisa nekutenda, because when God left us, anoti ndinokusiyirai, hanzi if you have a faith as mustard seed, whatever. Kureva kuti God before he left akatipa something that we can use to go to the next level. Vanhu vari kudhauta vana pavanofoira, vanhu vari kudhauta mamarriage paanosheka, vanhu vari kudhauta shoko raMwari parinosheka, vanhu vari kudhauta their instinct pazvinorema. But don't doubt, don't be scared of the wind. We have the Holy Spirit lying in us. We can ask for his manifest presence and the winds will be calm. Kana vaya kutenda unorarama samain actor. Andione hangu mamovie. I'm not a movie person. But ndakamboona ma-African movie amayazuka netumwe tukomana tudiki. Unoona kuti main actor hafi. Kana wana Jesu kazara nekutenda haufi. Kana nguva yaMwari isati yakwana haufi. Hakuna chinouraya munhu kusiya kwenguva yaMwari. Takaberekwa varoi variko, nanhasi variko, kuenda kumusha nekudzoka variko. Kune munhu andikutaura nezvake. Hakuna chinouraya munhu. Vana baba nana bai, vakomana nevasikana, ngatimbosimudzai kutenda gore. Do you know that when God is lifting you up, he steers the waters? Vanhu vashoma vanosimudzwa zvakanaka. That's why I know that faith does not work when everything is working. Pane anofana kuita maperembudzi kutenda kushandi. Pane anofana kurwara. Pane shirikadzi inofana kufirwa nemwana. Let's not duck away from problems. Let's raise our faith. Let's not run away from tribulations. Let's raise our faith. 2025. Unotaura kuti faith payakatonakira yakauya kuzoti varombo vave vafumi, yakauya kuzoti zvirema zvifambe, yakauya kuzoti vakaremerwa varerukirwe. Faith. Unotaura kuti unogona kunge usina chauinacho, unogona kunge uine zvakawandisa, but kana waane kutenda, it's from one place to another, from one place. Mwari vakaita chinhu wani chandinofarira Mwari ndechekuti vakakusimudza kusvika apa havakudzikisi. Vanotokubvisa apa vokuendesa futi apa, vokubvisa apa vokuendesa apa. Hakuna Mwari. Unoita kuti pane pamwe pekuti tinotarisana sevanhu, so takatarisana kuti mangwana ride raukwira kombi. Vakomana kana Mwari avhura suo akaisa kiye kudenga yakabhekwa nekutenda, dhoo iroro harivharwi nevanakomana nevanasikana vevanhu. Kana ravhurwa nekutenda nemusharukwa, let's guard the wealth through kutenda. Ngatisireize vana nekutenda, ngatireize utano nekutenda. Why? Kana tasimuka nekutenda, hakuna anozovhara gonhi iroro. Kunyangwe vanhu vakafarisa havarivhari, kunyangwe vakatsamwisa havarivhari. Chakaipa kusimudzwa nevanhu. Kana wakapfugama Mwari akati yes, zvakaringana, chauya nekutenda hachibvi. Ndainamatira rimwe kapo from a very far country. Ndikati makambosangana kupi? Zvikanzi takasangana kuyouth. Ndikati makambonyengetera mese here? Zvikanzi tine gore ratakaita 10 days tichinamata tese semukomana nemusikana. Ndikati chiri kunetsa chii? Zvikanzi nemumwe wacho, I don't feel like I want to go. Ndakati vharai maziso.
ndikati Mwari wekudenga pakamboiswa kutenda parivheswe. Unoziva kuti Mwari ngavatibatsire tive nekutenda kwakavakirwa paruware kuti takabva kuna Jesu, vana ava ndakavapiwa naJesu. Guys, aunyuri kutenda aunyuri, pakamira pakutenda. Chanetsa nyaya kana Mwari vati yes, ende iwo Mwari vanotofara nekutenda kwako. Kureva kuti whenever your heart is full of faith, heaven is happy. Whenever your heart is full of faith. Plus pambacho une uchitenda against the tide, unenge uchitenda against proceedings, unenge uchitenda against your surroundings, uchiti Mwari unoita. Woti uri kuzviona here kuti Mwari unoita. Woti uri kuzviona here kuti Mwari unoita. Woti uri kuzviona here kuti Mwari unoita. Hallelujah. Hallelujah. Kune vanhu vanoprofita zvakanyanya. Gore ra 2000, I had an opportunity to go to Bible college. I didn't go. 2002, I had an opportunity again to go to Bible college. I didn't go. Vandauya kunoku. 2008, I had an opportunity again. I didn't like it anymore. I was now enjoying working. 2012, ndopa zvakazotanga kundibata. Kunzwa kuti I cannot stay anymore. I need to do it. Chinyatsodzwa Mwari vachinyatsotsanangura kuti siya ichi neichi neichi uite ichi. Kune vanhu vakapromisa Mwari, ukaita commitment nekutenda, ukachirega chinhu ichochocho, usafunga kuti wachijamba, chichadzoka. Ukaenda pamberi paMwari ukanamata, vati Mwari ndichaita ichi neichi neichi neichi, ndozodai, muzita raJesu, moyo wangu watenda, voti ga pamaresolutions. Gorera ucharega, kana Mwari wakuda kuti uite vanokushaisa mufaro. Chese chinhu chatenderanwa nedenga achirabwi nevanhu, chese chinhu chaiswa pasi nekutenda achibviswi nevanhu. Ndosaka uchizoona po achitaura kuti pamwe pacho the word of God is like fire closed in my bones. Vangani venyu vakamboti unoti chakati handichaiti kuchechi, woti rare wona wakuita futi. Munamato uya wamakamboita unonzi auori. Chakatenderanwa nekutenda, chavakirwa panheyo yekutenda achiparari. Saka zvazvinoreva ndezvekuti we need to be very careful with words. When you make my pledges, when you pray by faith, you must always be careful with words. Because mamwe acho akarekodwa mumhepomo abvisiki, kana anyorwa mumhepomo abvisiki, kana maataipa mumhepomo abvisiki. Ndopaunozonzwa mwanakomana chaiye waMwari akanzi, who shall go on earth to save these people? I've sent prophets, I've sent mighty men, they are not repenting permanently. No, Jesus but I will go and save. Epano Getsemani yauya, yamumirira Getsemani, chiremba cheminzwa chauya. Jesu vachibuda dikita rinenge ropa, vakatanga kunamata, vakati tenzi kana zvichibvira kombe uyu ngaudarike. Denga rikati mukombe hauchadarika, neyo dzakanyorwa, nemhiko dzikaiswa, nezvinotenderwa nedenga zvikati. Mwanakomana akaenda pamuchinjikwa. Paul vaazotonyora vati God's grace is sufficient to see you through. Ndinemwe munoda kutaura naye mangwanani ano. I want to give you encouragement. Kuti pamwe pacho patiri kufunga kuti sekuru vachandirangarira, pamwe pacho patiri kufunga kuti tete vachandirangarira, pamwe pacho patiri kufunga kuti baba mukuru vachandirangarira, parikuda kuti usimudze kutenda. Aita presentation kuyouth akati, pandaienda kuchikoro ndine vanhu vaindipromisa kuti gorera unograduate, ndoziva ningi. Gorera unograduate, ndoziva ningi. Vakazoti vagraduate mukoma vakufonera vanhu, ndapedza certificate ndaanaro. Unoona kuti vanhu havazopinduri mafoni zvekumhanya, vanhu havazodairi mafoni avo zvekudi zvekumhanya. Kuti vazoyambuka vakafanira kuzodzokera futi kuneology, kuti Mwari we ndimi makamboisa njere dzekugono, ndimi makavhura dhoo kuuniversity, chivhurai futiri. Ndiri kuti inini nheyo dzekutenda
kutenda. When we want to do something new, we need faith. When we want to go to next level, we need faith. When we want to sustain what the Lord has given us, we need faith. Kutoti mota yamakandipa Mwari, ndinotenda mamuri kuti haibiwi, haishai, haife, ndinoramba ndichishanda nayo. Inofana kunge yakatenderedzwa nekutenda kuti mbavha dzikasvika dzinoti kwete iyo tinotora iyo. Yakatenderedzwa nekutenda ichisara, isina kutenda ichienda. Ndiri kudzoka kwamuri vana baba nana mai ndoti chinhu chega chinotiswededza pamberi paMwari, chinotiraramisa kutenda. We need to believe that my situation can be transformed. But who transforms my situation is Christ. What is the recipe or the way in which I can transform it? It's faith. Rukutsvaga vana baba nana mai, vakomana nevasikana, vari kuti 2025 again, Mwari ndinotenda kuti my situation will change. Ndine vanhu vakagara munomu vokuti hamusati maane dzimba, hamusati maane motikari, unoroja. The only way that you can start to acquire assets is start to believe kuti I can have a house, I can have a car. Kunyora ma resolutions. Ndine umwe mudhara wangu akambonoprinda mota yake yaaida painternet kwakuinamira kumadziro. Every day pese pandaidya mumba make kana pandaifura nepo, mota iya baba takachaimirira, mota iya baba takachaimirira, mota iya baba takachaimirira kusvika yazouya. Pane mumwe munhu anofana kuita nharo nezvine nharo, pane mumwe munhu anofana kurwa nezviri kurwa naye, achingoshandisa one weapon, kutenda kuti ini Mwari wangu havakundikani, ndina Mwari vasingakundikani. Ndakatenda muna Mwari vanoti I shall give you whatever you ask. There is no limitation, whatever. The level of faith will attract the level of blessing. You will never be blessed beyond the level of your faith. Raise your faith and the level of blessing will also be raised. Raise your faith and also the level of problems will also be raised. Munzvimbo dzemweya mune hondo dziriko. Kune vanorwa vanomiririra Satani, kune vanomiririra Mwari. Saka pauri kusimudzwa pakutenda nemiedzo inosimukawo. Kune munhu andikutaura naye, ndoda kuti vanhu vatange kutenda. Chinhu chakuvadza vanhu vazhinji kurega kutenda kuti Mwari anoita. God works with people. I'm not saying kana watenda muna Mwari hausisina basa nevanhu, haucharemekedzi vanhu, hauchakwazise vanhu. No, God works with people. You need to value people around you. You need to love people around you. You need to acknowledge people around you. You need to be a friendly person. Ndinotenda muna Mwari amuna basa fambai ndinotsvaga vamwe. That's not the concept. Mwari anotokuropafadza achishandisa vanhu, but vanhu havana ropafadzo. Mwari anoshandisa vanhu as his vessel. Paari kukuropafadza achishandisa vanhu, nema vessels acho zvakare ashandiswa anoropafadzwa. Manzwa zvandikuedza kutsanangura. Nevashandiswa vacho Mwari anovadini, anovaropafadza. Because munhu wese ari kushandiswa kuita zvakanaka. You are a messenger, which means kuti. Inzwa revelation iyi. Toti ini ndiri mufundisi. Mwari ataura navamasuka. Ovati Mwari havati kuna vamasuka. Vanoti last. Isu tisi toti vamasuka. Mwari havana kuti vaAbhurahamu. No. Vanongosvika obva vati iwe last nomukadzi wako, nhasi muchaita ichi. Ava vobva vateerera Mwari. Pavari kunozadzisa chatumwa naMwari, yatova like a vessel. Kureva kuti Mwari havagoni kutuma munhu wavasina ukama naye. Saka pauri kutumwa naMwari, it's evidence yekuti iwewe une ukama nani? naMwari. Kana wanga husipo, ukama ihwohwo hunogadzirwa zuva ravatumwa. Mufundisi maakuda kutifadza, hatidzokerei kuma scriptures. Kune mukadzi anonzi Rakabi, anonzi senemu yake inonzi Chifewe. Shoko raMwari rinonyora robva rati Rakabi Chifewe akagamuchira vatumwa.
haana kugamuchira vatumwa atendeuka, akagamuchira vatumwa chiri chifeve. Mwari kwakumboshuza kuchishandisa chichiri chifewe in that state, but nekuti agamuchira vatumwa, ngirozi vatumwa vekudenga vakabata njere dzake dzikatanga kuti imi vanhu imi ndakuitirai zvakanaka, kana maakudzoka nehondo dzenyu dzekwaIsraeri chindirangarirai. Paari kuti chindirangarirai zvikanzi ndinoisa mucheka mutsvuku uyu kuti mugoziva kuti ini nemhuri yekwababa vangu tiri mumba umu. Paanoisa mucheka mutsvuku ukariverenga zvinonzi akazoroorwa nemuJudha akava mbuya vaJesu, kureva kuti kana maakuzotumwa naMwari nemidziyo semidziyo, Mwari havakanganwi mudziyo wavashandisa. Mwari vakakushandisa nhasi, unogona kukanganikwa ukagara pagedhi. Sekuru vaEsther vainzani? Ndiani acharangarira? Who was Esther's uncle? Mordecai. Yes. Esther's uncle. Vane zuva ravakamboudza mambo. Mwari kwakuda mambo anga aripo kuti asabve pachigaro. Asi Mwari havataure nevanhu ava wekwavakatapwa, vanotaura nevavo. Kwakutuma Mordecai ena unoudza mambo kuti asafa kune vari kumumukira. Mambo kwakunzwa, kwakugadzirisa security yavo, kwakunyarara. Mordecai varamba ari gadhi uye ari mutapwa, iye araramisa mambo. Hamuna here vamakaitira zvakanaka vakakangana? Hamuna here vamakatumwa kwavari nashe vakazokutukai? Hamuna here vamakatumwa nashe kwavari vakakutsikai? Ivo sevanhu vakakutsikai kana vakakukanganwai, asi Mwari havasati. Zuva rekuzofa kwevaIsraeri rakwana, Esther ari kutya kunosangana namambo. Ndopari kunzi naHamani rudzi rwevaIsraeri ngaruparare. Paruri kuda kunoparara ndopari mambo akushaya hope, akati ku the king attendants ndipeiwo makoronike. Paari kupiwa makoronike pakanyorwa kunzi mambo Mordecai akataura kuti musafe, ndidaidzireiwo. Achimuka anoona Hamani ari padhoo, zvikanzi ndidaidzireiwo. Hamani munhu anodiwa namambo angaitirwei? Hamani kwakutsanangura. Paari kunotsanangura zvikanzi itira Mordecai muJudha. Ndine mumwe munhu anoda kuti kutenda kwako ngakurege kuurayiwa nekuda kwemabasa awakaita asina kuappreciatwa. Denga harikanganwi. Mwari vakasiyana nevanhu. Every act of faith shall be surely rewarded. Unozonzwa? An act of faith. Panoita ukama pakati paDavid nababa vaMefoshibosheti. Baba kwakufa, David agara pachigaro. Nekuda kwekuti kune kutenda, kune mabasa akanaka akamboitwa, baba vafa, David ari kubvunza, kune here asara kurudzi rwaJonathan? Zvikanzi kune chirema. Mazuva iwayo chirema was a case chaisagara patafura, but unhu hwaJonathan, kutenda kwaJonathan kwakachinja mutemo kuti Mefoshibosheti agare patafura. Vabana baba nana amai, mabasa amuri kuita akanaka aya ekutenda, mamwe acho achasimudza vana maenda, mamwe acho achavhurira vana musuwo aenda, mamwe acho achateera next generation kuti baba vako parudhapoti gore rakati wakaita zvakati, denga raakurangarira mwana. Mabasa ekutenda. When you have faith, faith lasts more than one generation. That's why we are called vana vaAbraham nekutenda. Kutenda kwaAbraham did not get limited to his generation. It's going from generation to generation. Kutenda kwako iwewe kunokubatsira. Kuchabatsira mwana wako. Mamwe mabasa akanaka atiri kuita of faith takazara nekutenda achateera vana. Uyu mwana uyu anga ari mwana wamuvhangeri. Pakuitika accident. Baba vake vakanamata vakati vana vangu 70 years plus. Iye mwana otadza kuzviziva. Obva apfuudzwa paanofanira kupfuudzwa nekutsanya kwababa, nekutsanya kwamai, nechegumi chamai, nechegumi chababa. Ndine mumwe munhu andikutaura naye mangwanani ano. Ndoda kuti umboreisa kutenda kwako.
umboti Mwari wekudenga ndinotenda. I have unwavering faith. I've got strong faith in you. Unoziva here kuti urombo unoenda nekutenda. Udofo unoenda nekutenda. Urova unoenda nekutenda. Kuremara kunoenda nekutenda. Katarisa mapofu akateera Jesu. Akati munotenda here? Zvikanzi yes I believe. Akavabata maziso vakaona. Chii chakakuremera? Chii chinoda kuti uapply kutenda mugore rino? Chii chinofanira kugadziriswa nekutenda? Chii chinofanira kumisikidzwa nekutenda? Vana baba nana amai, vakomana nevasikana, I want to be honest with you. With faith you can please God, and when God is pleased, He will surely reward you. Nekutenda tinofadza Mwari. We need to have faith. Whatever you are suffering from, whatever you are going through, you need to have faith. Ngaiseka rimwe gore pakazvarwa kuNashe, my last son. Church board yakatanga kugunun'una moyo akati ndotenga plema. Vamasuka vakati hamufundisi, makauya nevana venyu pano, toda chinoberekerwa pano. Tazochibereka chimwana chiya tachinamatira. Chisina kana mwedzi vacharohwa neCovid. Charohwa neCovid. Chimwana chiya charohwa neCovid. Makachikumbira nekutenda. Chazorohwa neCovid. Kudai achifemi. Taienda nonzi kuveuka hevheu pamwe katatu. Usiku, vane usiku watakaenda katatu vachinobvisa madziva, vachibvisa madziva, vachidzosera pasapoti. Kusvika ndazoti no man, chimunhu ichi chakakumbirwa nechechi ichi, chikauya nekutenda, ngachirarame. Kubva that day ndichidrive, achina kuzombonobviswa kuzoiswa futi chinonzi chibreathalyzer chemumino. Chiri kukonzeresa vanhu kuremerwa pamwe pacho, kukanganwa kuti takazviwana kupi. Kana zvakauya nekutenda, semukadzi muShunemi, baba makambondipa mwanakomana, ndikatenda kuti munopa mwanakomana, amuka ngaarege kufa. Ndine munhu wandiri kutaura naye, andiri kuti chese chakauya nekutenda chinoraramiswa nekutenda. Minamato yatakaita Mwari vakatoinzwa, avarivhesi. Zvimwe munhu akati, chii chiri kukunetsa? You need to raise your faith. And the faith is condition of the heart. Aitengeswi. It's a determination that you need to do with your mind. It's a commitment that you need to do with your mind. It's your selection. It's your commitment. What is faith? It's your commitment. Kuti inini ndatarisana nechinhu ichi, ndakuvimba naMwari kuti vanochiita. Then ropa rako nepfungwa dzako nemoyo wako zvobva zvabatana. Kunyangwe pasina chiri physical chinobatika. Ndainamatira mayouth, ndikati vese vakuda kuroorwa gore rinoendai. Kuno munhu wekuti anogona kufunga kuti hazviiti, zvinoita. Kana wakungotenda zvinoita. Kana ukangovimba naMwari zvinoita. Tikangosimudza kutenda zvinoita. Kuti Mwari, chinhu 1 chandinofarira kutenda ndechekuti kutenda kuri open kumunhu wese. Munhu wese ane mukana wekutenda. Ndiri kuti munhu wese kusanganisira our youth, our teenagers can have faith. One day I said, we don't have money for holiday. Ngaongwe said, don't you believe that you can have money so that we can go to the holiday? Faith can work in every circumstance, in every situation. And if faith, sometimes when you believe, you don't need to do anything. It's just faith. I cannot physically move. I cannot do anything. I'm confined. You just have faith, and God does it for you. There's time that you need to take action. Then you take action. You just believe. Pastor Shona Service. Peter na Silas na Paul. Pakati nepakati peusiku warohwa, hapana aiva namatira, hapana aiva nyengeterera, vakangotanga kuimba kusvika jeri ravhurika. Vaingotenda kuti Mwari anofanira kungorumbidzwa even ndiri mujeri. Vaitenda kuti Mwari anofanira kungorumbidzwa even ndarohwa. Vaitenda kuti Mwari anofanira kungonamatwa even ndasungwa.
kusvika Mwari avarwira in his own accord. Vana Peter vakanyengetererwa nechechi, chechi yaitenda kuti Peter anobuda, Peter akabuda. Nauti Mwari atibatsire mangwanani ano. I'm steering your faith. I'm pushing your faith. Toda kusvika panguva yekunamata, umwe neumwe ambonamata nekutenda. What we need to do is to condition your heart, is to prepare your heart and say, whatever, Lord, I'm going through, whatever I am imagining, whatever is a burden to me, I'm correcting the condition of my heart so that you are pleased with me and assist me. Hebrews 11:6. Hazvigoni kufadza Mwari pasina kutenda. Mangwanani ano atigonere kufadza Mwari nekutenda. To prepare our hearts to please the Lord. Teenagers, what is it that is a burden to us? Can we not please the Lord by having faith, preparing our hearts, preparing our mindsets, preparing our thinking that I am now pleasing the Lord. I am now having faith. Faith doesn't want you to fight your battles alone. It needs you to be totally immersed in the Lord and have total trust in the Lord in everything that you are doing. Let's not it be your will, but let God's will take over. When you commit your heart, let your will be done. This thing, I cannot manage it. Then the Lord manages for us.